Zvadhakwa panguva ino zvatikona mapolitical observers vobuda vachara mashoko vachiti Zimbabwe retraces 2017 steps. Vana vabuda vanyora vachiti aiwa panguva ino nyika yeZimbabwe panguva ino vakuretracer vachiona kuti aiwa masteps akatidza to the coup in 2017 ndozvakuitika zvakare panguva ino. Dzandamira mashoko anoshamisa vanhu vanyatsokuona kuti panguva ino anytime vangorauza ngoti chabvunduka kana chatoputika somewhere. Ndope vanhu kuti vasubscribe like on the bell icon in the battle kana patikuona kuti munawo ma-veterans mune ma-army members nema-loyalist mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Pana patopinda munewspaper mudanyora vachiti observers say the current political climate in the country is a replica of the tense political period leading up to the November 2017 coup that ousted long-term leader Robert Mugabe. With growing factionalism within the ruling party ZANU-PF, economic instability and increasing public discontent, experts warn that the country may be on a brink of another political crisis. The 2017 coup, which saw the military intervene to remove Mugabe after his 37-year stronghold on the country, was precipitated by internal party struggles and a deteriorating economic environment. Similar signs are emerging under President Emmerson Mnangagwa's administration, which is struggling to deliver on promises to curb corruption, institute economic reforms, and democratic governance. Observers said tensions are deepening within the ZANU-PF party. Thomas Kwamdani kupana pana wakomana the Newsday vachiti aiwa panguva ino nyika yeZimbabwe yoretracer. Tiona kuti ma-events which led to the 2020 coup panguva ino angoitika zvekare. Tiona kuti the long-term leader RG Mugabe panguva ino zvakungoitikawo pamwe chete pane mutungamiri wenyika yeMarcel Mnangagwa. Tiudze mafukiro emu tiri pamusoro pechitiko ichi nakomment section yedu. Subscribe or like and turn on the bell icon.